hazvina kumira mushe kuchina uko. President Emmerson Mnangagwa versus President Hakainde Hichilema vekuzambia, Zambia versus Zimbabwe. Varume ivavo vari kutaurwa nezvavo zvakanyanyisa, tingati ndo talk of the town. The situation is very tense right now. These people havasati havo vasangana kuti vamhoresane. I don't know kuti what's going on. Maybe vari kuignoana since pamwe nemamwe mazuva akanoona vakambodai, unozomboona umwe adai umwe anozombodai. Panoti pachiitika zvimwe vanongoti tinozongotaura paZoom ipapa, that's it. Ukama chaiwo unenge uchiti netse kusangana ipapa. So Hakainde Hichilema vachinopinda muChina pane zvinhu zvavakatanga kunoita. The same vaMnangagwa vachinopinda muChina pane zvinhu zvavakatanga futi kunoita. Now regedza titangire pane vaMnangagwa vari kunzi vakanoenda pane chimwe chistatue chavo chakanomira icho chamuri kuona apa icho. Human, the home of province of the late chairman Mao, is folklore as the land of leaders and generals. The president visited the birthplace of the legendary chairman Mao. He himself received military training in China's Nanking, in Nanjing, between 1963 and 1964. Kusaziva kuti seZimbabwe zvinotibatsira chii zvokuti munhu aenda novisita kunoona mastatue. I don't even know. A lot of people are employed, you know, maservices zvakadhakwa, infrastructure, zvimwe zvinhu zvizhinji zvichiri pasi zviri kutomboda basa kushandwa chaizvo kuti zvinge zvichikwanisa kunosvika pastage right. And semaZimbabweans, a lot of people were expecting to see the president vachinyatsofambira nyaya yekuita madeals anobatika. Yeah, I mean, since panenge patoshanda mari yenyika kakuti vanhu vatozofamba vachinzi vasumuka vachiendeko, saka pane pakutarisa kunzi pange pachizoitwawo mamwe madeals anobatika, since unongoziva zvazvingori panoda kungoonekwawo something chinenge chiri better, ndo nyaya imwe ndikuona iri kuitika. But zvakomanaka mori kuti is he saluting the statue? In what way does that help Zimbabwe as a nation, or how does it help the Sikh economy or the valueless of Ziggy? I'm telling you, parukupisa ino vanhu havasitombofara this whole issue zvakaitwa izvi zvekuti vanoenda kuna vaMnangagwa. And ndiri kuonawo zvekare that Zim-I ari kubuda vari kutaura kuti do you hope to deny that China training story is fake news? And Mnangagwa has never disputed the disclosures at war veteran press statement that confirm the written court evidence. Mnangagwa has presented that he wasn't any fighter, having never bombed any train. Now, regeza tipatenda kuside rava Hakainde Hichilema. Hakainde Hichilema ne why dzavo dzinovatera pari kupisa futi because Hakainde Hichilema vaendawo futi kuma statue futi. You know, this president, I don't even know. Inini chinhu chikundishamisa panapa chekuti pakaenda even this president, andisandambona president wekuchina akaenda akanomira pastatue dzedu dzemuZimbabwe achiona mbuya nehanda. Andisandambozvona zvichiitika izvo, but I don't know kuti what's wrong with these guys. Pari kubudova Hichilema vari kuti the Terracotta Army Museum, an archaeological marvel with over 8,000 life-sized warriors and heroes, depicts Emperor Kushang's army buried with him in 210 to 209 BC. The craftsmanship and history spanning 2,000 years, a treatment to the art of unity, teamwork and excellence. Ndo zvikubuda zvichitaurwawo navaHakainde Hichilema panapa. Ndo mashoko atiri kuona ari kubva kuna vaHakainde Hichilema vaendawo kuma-statues kwawo ikoko vari kuitawo. But vaHakainde Hichilema manje vane zvavari kutoudzwawo, vane imwe tingati ndo ma-alarm, ma-sign, ma-messages avari kupuhwawo nevana vavo vekuZambia vari kuti how is this important to Zambia? Mumwe ari kuda kuziva mwana weZambia kuti zvakatikoshera chii senyika. Enjoy say as we sit in the dark where you have left us. If you only could remember us with the Terracotta Army to provide you with the wisdom to fully apply your YC formula in 2,000 years, Zambians would be unearthing your legacy.
Zvakaoma by the way, want to just bring back broken human, not if maybe the soul of broken human is restless. That's why we are being load shedded for 48 hours. Way back, this post would have gathered so many likes, but look at the like now. Oh, what like you took it? I've heard nothing more because of likes. But anyway, you know, that's why I decided to know fapa pa comment you ndichinoiona. Wana nyaya kuitika. Pano Zambia magets 48 hours. Ndozi kutoitika ndolo shedding yaripo saka kuti vanhu vari mucheri manditi pari kuti sai mamutombo mhanya kuenda kuchina kunoatenda zvimastatue zvebasa rechini ne azidai mamuri imimi vanhu vachibvisa kuti munzi muripo ipapo hakuna legacy yemaisara nayo. Ndo imwe nyaya yandiri kuona panapo kunotiratidza zvimastatue zvotibatsira chii tiri murima bcause vanhu vanenge vane hasha hayo zvobhoya kugara murima mucherima munyazomuziva muche kugara ngwari woona mumwe wamuri kutoti bunhu wenyu vacha kumirirai kana kuti wamune muchitoti makavhotereko atori busy kutera nemastatue. Mwari kuti don't you get tired marveling at other people's countries? And he is the same guy. Those ndazotanga kuti understand panapa. He is the same guy wekuti iye hanyanya kufamba munyika dzevanhu dzakawanda pese papete kuti murume wakaoma shosho bvatadza ngouyoona kungoatenda chakati it's about vanhu vekunyika kwake ndo vanenge vachitomugara bhamba kuti mudaenda kupi mudandoneti mudashandisa mari yani. And these presidents, I don't know what's wrong with the African presidents and this tombo zoti chii now. Zvinazvakabaresoka aitomboziva kuti tienda kuti tinyazozienda kupika mawani. Umwari kuti in Africa we have our own history which can be reacted and placed in our museums too. You can lead with putting one up in Zambia and SADC will follow suit, Mr. President. Adavakutaurira izvezvo aiwabodo mawani vari kupisa vari kubvira ipapo unotozodemba cho unenge watomboendereko kapo unenge uchitombotoorganiza ndimboendawo ndinzi ndikulingawo naumwe wanhu ofanzi ita something zvine musoro akuzi vanhu vaneta mani hazvina kushata zvavari kuita. These people vari kuda kutonga nyika kunge vari kutonga America. Ndo imwe problem iri kuitika nemaafrican president. Uda kutonga nyika kunge uri kutonga nyika ine economy yakabalanza kudhara panonetsa manje because vanhu vanenge vachitokuudza kuti vari kutokuona uri papa achitomuka kusena kuti haufako mabasa akadhara sanda kushanda umwe atoti haufako aiona ile mudhara marodhakadhakwa haufa mudhara unongori mudhara unongoita uchingomirirwa nemaresponsibilities akawanda emunyika yako saka zvinhu zvese zvaunongoda kuzotry kuita ipapo rinenge tori drama chero. I'm telling you, ndo dzimwe zvinhu zvatitoona vanhu vaneta vatori fed up zvokutodaro vanhu vatori fed up. Mr. President, there is a visual display of a strong and rich culture. A reason the progress with the respect and dignity Africa doesn't seem to bother to document and teach their own history or uphold their cultures. Africans find pleasures in maintaining the colonial petitioned Africa. History, but it's just so we can can we focus on immediate Zambia needs: power, electricity, lights, irrigation roads, not terracotta armies. Idini chibasa education ini ndatombofunga zviri easy boss ndotombonza unachita nguripeka ndopinda kaini ndopinda. I still remember but days elections but dara kabdo jine degree rakati ndine chakati ndikadzidza chakati ndikazodai ndikazodidi bandatarisa bhutsu yake bandatoona kuti ana kukama musoro ndikati hatina chimwe chandingataura ipapo iwo kuti uda kunditungamirira kutoti inini ndikutostruggle nekutengawo bhutsu iwo utostruggle futi saka uda kutungamirira chii ipapo utostruggle nekukama musoro indi utostruggle nekukama wangu saka takafanana saka ndokusire uchinzi uda kupinda kuti president
ndizvimwe zvinhu zvinhu zvichiitika saka but kuafrica kunoku manje zvinonetsa manje kuti exposure ndio inenge ichidiwa. I understand kuti mapresident aya vari kuenda kwavanenge vachiita outside the country vaenda vanotsvaga vanoona mastatues vachiita sei kutsvaga exposure. Tinozvinzwisisa zvemaexposure izvozvo but problem iripo one ndeyekuti kana watopinda panyanga unofanira kupinda utori ready wakutongonoataka toda tisaine dhisha kadai tisaine dhisha kadai. Zveexposure it's something unofanira kuita usati wapinda pachigaro chechiya so that you won't find kuti none exposure kudhara travela nyika dzese ugari wafamba wotoona so that unozongouya une idea uri kuziva ndo yoda kuita. I think izvozvo zvinokwanisa kubatsira kuti wopinda papa utanga kupinda mutegi wakutombotanga uona manje time boza vanhu kutokupinza papa vanenge vasina patience time boza mwana unoona ndikuchembera nguva yatoenda ndani makore singashandi what more ndichazoita sei. Saka vanhu vanoti titiriwo plan ndo zvimwe zvinhu zvandakaongorora inini zvinenge zvichiitika. Umwe ari kuti can we focus on immediate Zambia needs? Yeah, if alright, it's time we try a women or maybe to give this country to Bozungus, otherwise what do I yacho asi got to president wechikadzi iZambia iri kudaro kana kuti tutomboisa kumurungu. Ava vanhu vaneta, people are tired. I'm telling you vaneta. Ai unoza sometimes ndinombofungidzira kuti maybe this whole thing is really kuitika muZimbabwe chete ndombe kuti vanhu people are sick and tired of this politics of these politicians and stuff. But ndikutoona kuti it's not in Zimbabwe chete, even in Zambia hazvisi kupera mushe hakusi kudyiwa rinopisa ndonyaya iri papo. Umwe ari kuti this guy is an explorer on taxpayers money. KK warned us but most didn't listen. KK ndio mafounding fathers awana Kenneth Kaunda anza akambotuudza but hatina kuteerera murume uyu ari kutotambisa mari yenyika. Aya ini ndotombofa mazambians ari softika mazambians ndona wakatoma musoro manje ndizvo ndikutoona mazimbabwe muri soft zvinhu mazimba mutori soft than zvandiri kuona apa zvikuitika pakashata. Ask them on the way they manage to produce sustainable energy. Don't nobody care about statues. Focus on the needs of the country you lead. I think this is fair. Kana uri mutungamirira unofanira kufocus on zvinhu zvenyika yauri kutungamirira kwete kunongondosvika ungonoita bomirai mani chii chakadaro mimi mastatue machinji manyika yenyu yakanaka uchitenderera kuti vakopana uchikuru hiyo zvidi kudaro vana hazvidi aiwa hazvidi ziva kana watopinda papa maproblems ako first ndo anofanira kuzara musoro azara musoro wakutosvika kuti anything yochada kuita ikoko wakutongoza amana tikutsvaga tibatsireiwo magetsi kwangu ari kuenda makombozvigonawo sei panapa uonesana nevanhu because unoona zvinhu zvakaita semagetsi zvezvo zvinobatsira economy akaanza ari kutonyatsowanika zvichaichazvo zvine zvazvinocontributa paeconomy because vanhu vakawanda vamwe vanenge vachitozvitira mabusinesses avo achastake akuramba achingorara macostes zvatobo akutoitawo profit pane kuti munhu onzi alright for example sezvekutaura kunzi 48 hours kusina magetsi achaita sei munhu what's next akutongoti zigenerator rere because pane zvimwe zvinhu zvekuti kana solar system yacho inosvika pachikamu chekuzorora zigenerator rere yafanira maindustry rinokuruva petrol yekutika chero salary yacho pamwe inenge itori kana salary wakafanira munhu aitoemploy vamwe 2 per day uchitoenda wakadaro saka inenge yakutongokurova. Saka ndozvimwe zvezvinhu zvandiri kuona panapa zviri kupopotera kuma-African president but I understand it's just that isusu kwatiri kunoku kusadhaki kunoku tinoona Hichilema semunhu bho zvekutodaro tisingazoziva ndosa zvichinzi n'anga kana kuti muprofita hatambirwe kusaidhi kwake kwaanobva munhu anotozoonekwa nedzimwe nyika kuti but is a good guy one. For example, I still remember ukaenda kune dzimwe nyika dziri surrounded muAfrica unongozoziva kuti Mugabe was a good guy ndozvazvitongori. I don't know why but ndozvazvingori. Saka ndonyaya dzacho guys dzinenge dzichitenderera dzichiitika nango ndidarike nepanapa ndikuzivise zvekare dzimwe dzenyaya dziri kuitika muri kuionawo sei nyaya iyi kuti vamunangagwa vari ikoko zvavari kuita versus Hichilema ari kuwo futi ari kuitawo zvake izvozvo vari kungoona mastatue vari mawo. What do you think?